the yesterday central committee aina kupera zvakanaka. Patinoona kuti pane mifananidzo iri kutendera pasocial media inoratidza kuti the Zimbabwean leader President Emmerson Mnangagwa was totally submitting to Vice President Constantino Chiwenga after VP Constantino Chiwenga soon after the birthday bash aiwa kuzvishavani auya panguva ino achipusha aiwa kuti maallies kana kuti zvigananda vanozikamwa tasina Wikino Chivayo nana Elisha Nguwaya nana kuda kwachitagurei aiwa vauya vachibvunzwa kuti mari dzavo vari kudziwana kupi. Panguva ino tiona VP Constantino Chiwenga achosvika pakuti these guys they must be sued. Sabina mashoko buda nyuko panguva ino ndo subscribe or like on the bell icon. Jimina mnamo buda nyuko mchinzi. President Emmerson Mnangagwa today seemed to dismiss calls from his supporters to move the 2028 elections to 2030. This came a day after a tense political meeting where his deputy Constantino Chiwenga presented a report accusing businessmen Kuda Kwachitagurei, Wikino Chivayo, Elisha Nguwaya, and Scosta Pwanya of taking control of the party. He said they should be arrested for financial crimes. Speaking to the party's central committee, Mnangagwa said the party must reflect on its actions and focus on the main goal, winning the 2028 general elections. Source ZimLive. Ndo mashoko ari kubuda panguva ino tiona VP Constantino Chiwenga havasi kuita zvekutamba. Panguva ino is calling kuti vana Wikino Chivayo nezvimwe zvigananda they must be arrested of financial crimes. Zvinhu zvinongozikamwa kuti vakomana ava mari dzavo hadzinzwisisiki, vanenge vachipresida over matenders aiwa. Panguva ino vanenge vachionekwa kunzi kunokuva the economy is struggling, people they are suffering, but ivo mari dzavo hadzitombozivikanwa kuti dzinowanikwa kupi. According kune ma-investigators ava panguva ine kunyazi kuonekwa kunzi those guys they are just fraudsters. Panguva ine kuchionekwa VP Constantino Chiwenga achistand at the ground to oppose the resolution number 1. Panguva ine toona kuti mutungamiri wenyika yesterday's central committee wanyazoratidza kuti aiwa mutungamiri wenyika akashamiswa nethe move yakaitwa naVP Constantino Chiwenga. Panguva ino kuonekwa kunzi President Emmerson Mnangagwa aiavoida achidismissa macause emasupporters ake aiuya achimuti ED 2030 kana kusapota the move aiwa yekuti my 2028 elections they must be dismissed aiswe ku 2030. Tudze mafunguro enyu moti kudi pamusoro pechitiko chipinda comment section medu. So subscribe or like chito on the bell icon.